makasembere mkuru bola tutudosvika pa Mount Zion ndi Shakuni timu rachirambobuda hatisati edu but Shakuni wow alright tiri bomguru maita basi alright tiri bom alright iri bom akuruwana yes we dare big things svika pa ZFM stereo tokuenda ku Mount Zion iwe wona palazi yazobuda baka mabviravira boom teni madish handichade kuita bachura kuita life yekubika ndechichachura kuita 35 years ndisati ndarora atomashura iri vhesi ndo inopedza hazvekuzo togonozobva kunokutaputiza waizi saka ukada upako wakazvitinya tozooneswa hori